Nyaya yandauya nezvemuzuva ranhasi nyaya iyo yaitika kunonzi kuBenridge Farm iyo iri kuBhindura ndokwaitika nyaya iyi. Pfuti nerekeni zvakasiyana. Vanhu ndavasafananidze pfuti nerekeni. Makesisi atiri kurisiva munyika yedu yeZimbabwe makesisi evanhu vari kuurayana pachezvavo. Vari kupfudzana pachavo opedzwa sei makesisi aya. Zvakuda kuti tishinge kunamata sevana veZimbabwe. Yandene zvemuzuva ranhasi inyaya inosereresa ndatitange tanyora mucomment section kuti rest in peace kune mukomana uyu anonzi Paradzai Kaseka. Paradzai Kaseka mukomana iye anga achifamba nemota yemushika inova Honda Fit. Paradzai Kaseka ari kunzi akasvika pafamu iyi inonzi Benridge Farm iri kuBhindura. Asvika aitsvaga vanhu vekutakura apo paakamira kuseri kwetakshop yaivepo. Paradzai Kaseka ari kunzi akamira patakshop iyi manheru. Mukomana anova iye security guard wepafamu iri aichengetedza zvichirwa pafamu iri anonzi iye Loveson Masungo anova iye security guard wepafamu iri. Zviri kunzi akaona Honda Fit iyi yamira. Paakaona Honda Fit iyi yamira akaenda kune muridzi weHonda Fit iyi anova iye Paradzai akanosvika achibvunza kuti ko wamisireiko Honda Fit yako panapa. Zviri kunzi mukomana wemushika uyu anova iye Paradzai haana kupindura zvakafadza Loveson zvakanaka, haana kupindura zvakanaka. Ari kunzi akapindura zvinova zvakaita kuti security guard asanzwisise kuti akamirirei. Because security guard akavhunduka kamupinduro kakaita mutyairi weHonda Fit apo paakabodetsa pfuti akapfuura mutyairi weHonda Fit aifamba neHonda Fit. Mutyairi weHonda Fit apfurwa akafira passport. Ndinokumbira kuti tauri zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Chikoti rest in peace kune mutyairi weHonda Fit. Security guard akatadza here, uyu aivewo pabasa, uyu muridzi wemushika futi aivewo pabasa. Letitaure zvatinofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Kusubscribe pa this YouTube channel mahara. Ngatisubscribe wetina on the notification bell. Security guard ari mumaoko emapurisa kutaura kunoku.